Wagwani timurangu zvaka mira sei. Zitandikini Zola Fire. Sanibonani. Ninjani avisheni. Murikuita sei kuchimurangu. Zitandikini Zola Fire. Igama lami King Zola Fire. Nasinda wani kanyaka right match pa TikTok. Muzotanzi King Zola Fire vati zivisi kuti kune zvinotapira. Wagwane timu rese zviri kufamba sei. Aiwa kana wada kupinda machena chingobva wasvika kapa True Life Studio. Ndo parikutamba pane chikomana chinonzi Kipomani. Kipomani on the beat. Hanzi King Zola mabhiti akuno maruva uno anobvepi. Ndo kwaanobva guys. Ndo muchinda anoabata iyayo kungobva wabata King Zola Fire pa number dzinoti 0652845180. Unobva wakwanisa kusangana nemunhu anona producer anonzi Kipomani on the beat akanyanya zvake mukomana. Izvezvi pane chiri kupisa guys, handisi kuda kunyepa. Pane chiri kupisa chinonzi gara. Wobva waziva kuti wobva wateta gara yachona iyeyo guys. Pakaipa. Wait. Nyc Riddm riri kupindwa nevanhu vese. Kana uri free ukwanise kubata nhamba dzangu nyati. Bata nhamba dza King Zola Fire dzobva wapuwa nhamba dza Kipomani on the beat. Zvinhu zvobva zvaendeka kana kuti uchadziona pandichadzisa dziri pamberi ipapo. Then wobva wabata mukomana wobhuka kugadzirwa mabeat kuitirwa zvese everything zvako zvako zvobva zvafire. Riddm riri kupindwa guys rangu. South Africa zvanzaiwa 200 rand yako wawana Riddm. Zim Danzo Riddm. Derema Zim Danzo. True Life Studio. Saka guys, garema bata True Life Studio ndo studio. Garema bata Kipomani on the beat. Handi zola zvaunopikirwa izvo unozviwanepi nyati mabhiti aunomboimba ka. Handi anoti vhundusa. Guys, mabhiti anopikwa True Life Studio. Ndo unopikisa King Zola Fire True Life Studio. Mabonzo kuzvipa zvaendwa regai kunzwise muzotanzi zola hatinzwisi mabhiti acho anotaura. Diki panogadzira izvi guys. Garai mabata kipo pazimu. Aiwa akachipa mukomana aiwa ane anotaurikana naye kubva mabata kipo zvaendwa.